Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa, munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa, kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwenga, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa namufundisi Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Kwazivai vateereri, mufundisi. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi nemusoro wenyaya unoti tiri muhondo naSatani, yatichatungamirirwa namufundisi Betera. Tiri muhondo, mufundisi. Yes. Verengerai vateereri vanzwe hondo iyi pana VaEfeso 6 vhesi ya12. VaEfeso 6 vhesi ndeya 12: Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Bhaibheri riri kutaura chimiro chatinacho sevatendi, kuti Mwari akatigadzirira ruponeso rwakanaka rwakadai, kune mudzivisa asingadi kuti tisvike pakuwana zvipikirwa izvi nekuponeswa. Zvakadaro zvekuti upenyu hwemutendi huri kufananidzwa nebattle, hondo chaiyo. Hondo chaiyo chaiyo. Kuratidza pane kuvhivhana newakaipa. Asi Bhaibheri rabva raisa pachena kuti tiri muhondo kudaro, hondo iyi hatisi kuirwa nenyama neropa. Munonzwisa kuti kudi apa? Kuti haizi hondo iri physical iya yekuti pane kupfurana nepfuti kana kutemana nematemo nekubaya nemapfumo. Bhaibheri parinoti nyama neropa, rida kuedza kureva zviri physical, kureva isusu panyama. Haizi fight yezvibhakera. Yepanyama. Aa, hanzi tiri kurwa nemweya yakaipa nemasimba erima. Erima. Saka vateereri, patinenge tauya kuna Mwari tichiita zvekunamata, Mwari haasi kutidedzera kuti tisikofikswa muhondo tikware, but asi ndo zvazvitoriwo kuti akaipa Satani haafari kungotisiya takadaro. Saka chekutanga, vatendi, tiri muhondo naSatani. Saka tiri muhondo naSatani, ndiye ari kudescribwa sekunzi masimba akaipa, mweya yakaipa nemasimba emuchadenga. Kumudescribe kuti in case tisabva tangoona sekunge rwendo rwedu ruri muchechetere, tigarewo tiine kakuunderstanda kuti panenge panotori nekuopozwa kuri serious, kwakasimba. Kwakasimba. Verengai vhesi 11 yacho yavaEfeso chapter 6 vhesi 11. VaEfeso 6 vhesi 11. Yes. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchirwa nemano adhiabhorosi. Saka hondo iyi iri kubva yapiwa yambiro kunzi kana muchida kuti tiihwine, ngatishandisei zvinhu zvose zvakarayirwa naMwari, zvinova zvombo zvaMwari. And Bhaibheri rabva rati zvese, hani ndokuti tigone kutombomira patinenge tichirwisana nadhiabhorosi. But maona kuti pfungwa imwe yadzoka futi, pastor, ndeyekuti masimba aya kaya, mweya yakaipa ichinzi masimba nemadzishe, padzoswa futi kapfungwa kekuti mano. Kufunga kwenyu, chii chimwe chichasanganikwa nacho muhondo iyi? Because pari kuramba pachinzi, hapasi kubva pazonzi kuti mugone kumisidzana nemasimba aSatani, panzi nemano. Ichenjedzo ipi iri kupiwa? Mufungwa, mafungiro, because mano ka uchenjeri. Uchenjeri. Ehe. Zvine munogona kubatwa pfungwa dzenyu muhondo yacho. Haisi hondo yekungoti warohwa pamuviri, watyorwa gumbo. Thank you, asi Pastor. Unogona kupwanywa pfungwa. Right, saka hondo yatiri, vateereri, iri kutonzi Satani ari kushandisa mano, because yanzi shongai nhumbi dzose dzaMwari kuti mugone kumira muchirwa nemano, kureva matricks, uchenjeri hwake. Saka haisi hondo yekungoenda zviri casual, pfungwa dzako futi usiri kudzigadzirisa kuti paite kanenge kakuti ngwarei. In other words, Mwari haadi vanhu vanoita kunge vanodzima pfungwa kana yanyaya yekunamata. Pfungwa ngadziti o, because pari kutonzi pane utsotsi, ehe, matricks ari kushandiswa newakaipa. Chii chimwe chatakambodzidza, mufundisi, chiri Satani chekuti tingwarire pahondo iyi? Verengai munzwe, chinobuda pana John 8, vhesi ya44. John 8 pavhesi ya44: "Imi muri vababa venyu Dhiabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo." Saka opponent yedu hanzi inonyepa, ine mano, inonyepa, ine masimba. Ndo opponent yedu yatiri kurwa naye, mufundisi, parwendo rwechikristu. Saka chimwe futi chinobva chabuda pana Vakorindo yechipiri 11 verse 14. Mirai mufundisi vakuverengerei, munzwe kuti opponent yedu kana kuti munhu watiri kurwisana naye ane chimiro chipi. "Naizvozvo hazvishamisi, nokuti kunyange naSataniwo unozvishandura achizviita somutumwa wechiedza." Kuti uku, mufundisi? Kureva kuti Satani muhondo iyi anouya nekunyebera, achiratidza sekunge chiedza ndiKristu. Chiedza Anoita ndiKristu. sekunge ari kuside kwaKristu, zvekuti ukatopusa unotofunga kuti ndiri kufamba naKristu, iwe uchifamba naSatani. Ndozvandee ndiri kunzwa. Ndizvozvo, matonzwa zviri correct. Saka muri kuona, mufundisi ka, hondo iyi kai, tatofunga kuti timboitawo chidzidzo sekudzidziswa kwainoita mubhaibheri, because tiri kudhila nemunhu anonyepa. Kuti munhu kungoti zvibatike, vateerera, hatisi kuti Satani munhu. Tiri kudhila nemunhu anonyepa, todhila nemunhu anogona kuita chitsotsi chekutoita kunge ari kune zvaMwari, Mwari, kutenga ari kuchiedza, iye asiri. But pabva panzi futi mweya yakaipa ine masimba inobata muchadenga. Saka muri kuona kuti Haisi hondo iri nyore. Haisi hondo iri nyore, mufundisi, haisi hondo iri nyore. Tiri muhondo naSatani, vateereri. Verengei pana James 2:19. James 2 19. Verse 19: "Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera." Saka Satani, mweya yakaipa yatiri kurwisana nayo, haibva yasurrender ukaita zvechechi chechi. Hanzi kuchechi ikoko inogona kutenge iriko, ende inototendawo, ende kwete kungotenda kwekuti munongoti haa chichi. Hanzi inotoita nekudedera kuratidza kuti inotya. Inotya Mwari. Inotya Mwari. Dambudziko rayo bedzi, mufundisi, Kusateerera. aiteerere. Asi kuziva kuti Mwari ndiani, inomuziva. Inomuziva. Saka hazviroti pese pari kunzi Mwari ndomuziva, Mwari ndomuziva, patosafe, because iye inoziva futi. Asi haiteereri. Chaisingazoende inext step yekuteerera. Yeah. Saka kureva kuti mukristu kana matiro kake kanofanira kusiyana nekasatani. Very good. Unofanira kuziva Mwari, womuteerera. Mataura zvandiri kuda. Ndoda kuti mudzokorore, because ndopfunga yandaida kuti ibudeka, but iburitsei zvakanaka kuvateereri kuti vazive kuti Satani anowanikwa munyaya dzekunamata. Kana iri nyaya yekungonzi apfugamire Mwari, kungoti muri Mwari, haana problem, anotopfugama achidedera. Nekuti anoziva reality. Reality iyoyo anoiziva. Chaasingazoende further mai, ndopandoda kutsanangurirai vateereri Kuti ipapo. isusu kana tiri makristu ka, tinouya kuchechi toziva kuti Mwari ariko. Asi taziva kuti Mwari ariko, ngatichikundai mweya yakaipa. Toenda a step further, tonamata Mwari tichiteerera mirayiro yake. Ndo zvisingaiti Saka naSatani. zvatinotoimba zviya kuti kunyange nemadhimoni anomuziva, chitori chokwadi. But chinozoitika mai ndechekuti kana tapedza kuimba rumbo ruyaka, isusu ngatichiratidzai kuti taapamberi, taadanho rati o kupfuura remadhimoni. Zvinooneka sei? Tinochiteerera Mwari. Amen. Tinochiteerera Mwari. Chiverengai vaEfeso 6 ya, tangirai pa11 kusvika pa13. VaEfeso 6 vhesi 11: Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, mugone kumira muchirwa nemano adhiabhorosi. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati, navane simba, namadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Saka torai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari, kuti mugone kudzivisa pazuva rakaipa, nokuramba mumire mapedza zvose. Saka hanzi titore nhumbi dzose, tirwe nemweya yakaipa iyi. Pakurwa uku, ngazvijeke kuvateereri vedu, Pastor, kuti anotipa simba ndiMwari. Ndima iyi haisi kudzidzisa sekunge tinomukundaba, asi iri kuti ndo formula iri kuprovhaidwa naMwari kuti tikunde Satani. Tapedza zvese, toramba takamira. Tapedza zvese, toramba takamira. Saka kana tiri kurwisa enemy iri spiritual, kureva kuti nhumbi dzese dziri kutaurwa idzi, Pastor, dzinofanira kuva spiritual. Hachisi chinhu chinotobatika. Ukaona uri kubata chinhu chinobatika uchiti ndiri kurwisana naSatani ka, pahondo iyi watochaiwa kare. Unenge watochaiwa kare, because hondo iyi iri kutonzi ihondo yemweya. Saka paroda kuti munhu atore chi tigogona futi kumira. Saka nhumbi idzi ndedzemweya. Ndedzemweya. Muchaona patiri kuverenga imwe neimwe ka, inhumbi dzemweya dziri kuratidza chimiro chinofanira kuva mutendi kuti agone kukunda Satani. Verengai ndima yekutanga pavhesi 14 yavaEfeso 6. Verengai iyoyo, vaEfeso 6 vhesi 14. Naizvozvo mirai makasunga zviuno zvenyu nezvokwadi, makapfeka chidzitiro chechipfuva chekururama. Ehe, mukunyora kwebhaibheri riri kuti dai nhumbi idzi dzaive nhumbi dzinobatika, bhandi riya rinosungwa nemasoja riya. Kana taakutaura kunhumbi dzemweya, bhandi iroro rifananidze nechokwadi. Dai aive masoja epanyama, pavanotora chishield chinogama miseve chechi. Chekutanga, vatendi, kuti tigone kukunda Satani, ngativei vanhu vari muchokwadi. Ndoranzi takasunga pazviuno zvedu chii? Chokwadi. Ngativei vanhu vaakuziva chinonzi chokwadi. Munoona, pane zvidzidzo zvimwe zvatakaita, Pastor, zvinoedza kubatsira patine chiti munhu akafa chii chinoitika. Vavariro yezvidzidzo zviya nemi vatendi kuti tizive chokwadi. Mapabata ka patinopa zvidzidzo? Pari kunzi torai, sungai chokwadi, kunzi dzidzai chokwadi chacho. Dzidzai chokwadi muchiti shwe kusunga uko, chinamire pauri. Paya, mufundisi, patine chitaura kuti munhu haabhabhatidzwe nemazai, munhu haabhabhatidzwe nembiya. Rubhabhatidzo kutorwa watenda muna Kristu, waakuda nzira itsva, wonyikwa mumvura kamwe chete, wobuda. Ichokwadi ichi. Mazvionaka? Kunamata kwakanaka, asi kana maakuungana zuva rekunamata rinonzi naMwari muungane nderesabata rechinomwe, ichokwadi ichi. Ndopari kunzi manje kana tichida kukunda Satani, ngatisungei zvokwadi. Zvokwadi ngaitinamatire, ngatiidzidze, tiirarame, tigare tichidzidza chinonzi chokwadi, nekuti tikasaziva chokwadi, enemy yedu yanzi inonyepa. Saka anoti anobva atikunda. Verengai John 17 verse 17. John 17 verse verse 17. Ya17: Muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Ehe, hatidzidzei shoko raMwari, vateereri. Kana tiri vanhu vanoda kukunda Satani, hativei vanhu vanodzidza chokwadi chinowanikwa mushoko raMwari. Apa, mufundisi, pari kureve here kuti shoko raMwari haikona kudzidza Bhaibheri? Ndipewo Bhaibheri ramuinaro. Vari pamaTV vanogona kuzvibata zviri nyore. Pari kunzi torai zvokwadi rishoko raMwari, kureve here kuti ndikangoridai kwamuri ndichiridai so? Vari kuteerera vari paredhiyo, ndatora Bhaibheri randiri kurovera rovera pana mufundisi, ndiri kuvabvunza, ndo zviri kureva here ndima kuti tinobva takunda Satani ndichikurova rovai nebhaibheri mumusoro kudai? Kana kungorigadzika mumusoro. Zviri kurevei, Pastor, pari kunzi zvokwadi ishoko raMwari? Right, zviri kurehwa ndezvekuti ngativei nenguva dzekudzidza shoko raMwari, kudzidza kuti Mwari akaita sei, anofanira kunamatwa sei, zvaanoda. e, nezvaasingadi pakugarisana, pakudya, pakumunamata, ndezvipi. Kana Bhaibheri rati ichi kwete, kana zvisina kunyatsojeka, tokumbira Mweya waMwari wotibetsera zvojeka, wonyatsosungwa iziva kuti pandakuita ichi ndiri kufadza Mwari. Thank you, Pastor. Because pfungwa iyi, vateereri, ndeyekuti mhandu yatiri kurwa nayo inonamata. Ndochandinoda kuti munzwisise, anotowanikwa kunyaya dzekunamata. Saka ukasaziva chokwadi manje, mukuona pazviri kunetsa kuti Mwari ari kutaura kuti tinamate, but mhandu yatiri kurwa nayo inoita futi zvekunamata, yanzi inotodedera. Saka ukasaziva chokwadi manje, unogona kufamba uchitoita kanamato, but uchifungwa ndiri kurwisana naSatani, iwe watoo kurutivi rwake. Pakupedzisira, chechipiri chabva chanzi chinodzivirira chipfuva chedu, ngatitorei kururama. Verengai Mateo 5 vhesi 8, tinzwe kambo. Mateo 5 verse 8. Iri kuti kudini? Vakaropafadzwa vakachena pamwoyo, nekuti vachaona Mwari. Saka chimwe chinoita kuti tigone kukunda Satani, hativewo vanhu vakachena pamwoyo. Iti hana yako chaiyo rarama zvinhu uchinyatsoona zvandadzidza izvi kaizvi. Hana painokutambudza paya, iva munhu akachena pamwoyo. Haikona kuti uri kurarama but hana uri kutoinzwa kuti iri kuvhivhana newe, still woramba uchidaro, Satani anowana mukana akakukunda. Vanhu ngavachene pamwoyo, mfundisi. Vanhu ngavachene pamwoyo, ndokuti tigone kukunda. Hatidi zinoirema panyaya yekunamata. Iva munhu akachena pamwoyo kuti zvauri kutaura zvive izvo zvauri kurevesa nehana yako. Hanzi vakadaro neBhaibheri, Jesu achiparidza pamharidzo yepagomo yaverengwa namufundisi, hanzi vakachena pamwoyo ndo vachaona Mwari. Ngatimbonzwa kambo, ateereri, toya toenderera mberi. Mutsamba yaZvakazarurwa, Johane akaoneswa zviri kuitika iko kudenga, akanyora mubhuku rake. Mutsamba yaZvakazarurwa, Johane akaoneswa zviri kuitika iko kudenga, akanyora mubhuku rake. Akaoneswa rwizi runowerera, runowerera mvura ino penya penya, rwizi runowerera. Chigaro icho chaMwari chaMwari nechigaro chomurungwana. Akaoneswa rwizi runowerera, runowerera mvura ino penya penya, rwizi runowerera. Chigaro icho chaMwari chaMwari nechigaro chomurungwana. Johane aioneswa pamuono pamativi erwizi, akaona muti weupenyu unobereka michero yakawanda chose. Muti uyo, muti uyo una mashizha anorapa, anorapa ese marudzi. Hakuchina, hakuchina, hakuchina chakatukwa iko kudenga. Muti uyo, muti uyo una mashizha anorapa, anorapa ese marudzi. Hakuchina, hakuchina, hakuchina chakatukwa iko kudenga. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Tiri muhondo naSatani. Verengai pastor kuna VaEfeso chapter 6 vhesi ya 15. VaEfeso 6 vhesi 15. Makasunga patsoka dzenyu kugadzirwa kweevhangeri yorugare. Bhaibheri riri kuenderera mberi richitiudza karwisirwo kanoitwa Satani. Iye zvino izvi raakuti dai kuchinzi tiri masoja aJesu panyama, sezvinoita masoja ese kuti vane bhutsu dzavanopfeka kuti vaende kuhondo. But nengari yekuti isusu zvatinoshandisa kurwisa wakaipa inhumbi dzepamweya. Pari kunzi kutsoka dzedu manje isusu sevatendi tinochigadzirira tsoka dzedu kufamba nevhangeri. Muri kunzwa here kuti iri kutonzi imhando yekurwisa Satani iyoyo? Kureva kuti kana munhu waita mutendi, wauya kuchechi, unofanira kuenda kunoparidzira vamwe senzira yekukusimbisa pakukunda Satani. Ndizvozvo. Vakawanda manje tinoona iri senzira yejuti, sezvinhu zviri kutaurwa namufundisi. Hazvizvavafundisi chete. Aiwa, mirai munzweka. Munhu ari kutaurwa apa mutendi wese kana aida kukunda akaipa. Saka vanhu vakawanda panotaura nyaya yekuenda nevhangeri, tinoona iri nzira yekuti mufundisi vanoda kuti chechi iwande vanhu. Hani mazvionaka? Sekunge juti ratatumwa nechechi. But mabudiro azviri kuita mubhaibheri vatendi, kuenda uchinodzidzisa vamwe itori nzira inokusimbisa iwewe kuitira kuti ugone kukunda Satani. Itori way yekutorwisa nayo Satani kana bhaibheri richinyora nyaya iyi. Chiregai kuramba muchiiona iri way kana kuti yemaduties amuri kutumwa nemaelders kana kuti napastor. Zviri kurehwa vatendi, kana ndanyatsonzwisisa mufundisi, ndezvekuti imimi muri kunzwa chokwadi muhurukuro dzatiri kuita iyi. Asi pamakateerera saizvozvi, kune imwe hama yako isipo kana kuti pa next door haana TV kana radio. Iwewo kana wabata wanzwa, Mwari ari kuti sumuka unoudzawo asina kunzwa. Paunenge uchitodaro uri kuzviwedzera simba muhondo naSatani kuti umukunde. Ehe, nekuti kunotori neimwe ndima mufundisi iri mubhaibheri iyi kuna Timoti inototi zvinogara zvichingodzidza asi hazvisvike pakuzivani. Imwe way inototadzisa kuti vanhu tikure, kutokura zvekuti tigone kurarama zvinodiwa Mwari, ingari yekuti kungodzidza, tongoramba takagara, but hatisi kuenda neshoko kupi? Kune vamwe. Saka patinoitoita zvidzidzo zviya, patinoenda kumachechi vatendi, todzidza ndima pamuri kutotinzwa pamasaisai kudai, pamuri kunyora mavhesi ese muchidaro, Mwari ari kutarisira kuti muchisimukawo monodzidzisa pamuri kuenda kumahoridhe, pamunoenda kuwikendi, wonodzidzisa hama dzako nyaya idzodzo idzo. Pauri kudaro uri kutosimba iwewe wacho. In other words, pastor, gandise kachirungu, evangelism benefits the evangelizer more than kwaari kuendesa shoko. Ndatiya kuti iwewe anofamba nevhangeri uchiparidzira vamwe, unonyanyisa kubetserwa nevhangeri racho kudarika vauri kunoparidzira. Romans 10 verse 13 kusvika pa15. VaRoma 10 vhesi ya13 kuenda pa15. Nokuti ani nani anodana kuzita raShe uchaponeswa. Zvino vachagodana seiko kuna iye wavasina kutenda kwaari? Vachatenda seiko kuna iye wavasina kunzwa? Vachanzwa seiko kana kusino muparidzi? Vachaparidza seiko kana vasingatumwi? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, dzakanaka sei tsoka dzavanouya namashoko omufaro ezvinhu zvakanaka. Vanhu kuti vaponeswe vanofanira kudana kuzita raMwari. But pabva paita mubvunzo uri kubvunzwa neshoko raMwari, zvikanzi saka vanhu vacho vanodana sei zita raMwari ivo vasina kumbonzwa zvaMwari wacho? Ndobva paita futi mubvunzo wekunzi zvaMwari wacho vanozvinzwa sei iko kusina muparidzi? Ndobva pabva paita mubvunzo wekuti saka muparidzi wacho anovapo sei kusina amutuma? Zvikanzi nebhaibheri, nhaimi wedu, munomboziva here kuti zvakanaka stereki kuti ungowo munhu wekutoti unotombobvawo pamba pako, tsoka dzako dziri kungofambira kunoudza vamwe shoko raMwari? Muri kuinzwa here chain yacho iyi? Saka muchaona kuti vanhu kuti vaende kunoudza vamwe vanoda vatuma. Pastor, toita sei? Because vanhu zvidzidzo vari kuzvinzwa, but ini ndinonyanyofarira imi mune mashoko akanaka, but pfungwa yandoda kuti isvike kuvateerereka ndeyekuti ka. Mwari ari kuvatuma, kwete kuti ndisu. Imbovakumbirai vanhu ava, vadzidza zvinhu zvakawanda, Pastor. Vamboendawo nazvo vachisheya nevamwe, because Bhaibheri rabva rati vanhu vangatende sei muna Mwari kusina muparidzi? Zvikanzi muparidzi wacho anovako sei kusina amutuma? Vanhu ngavanzwisise kuti Mwari agara ari kuvatuma kare, Pastor. Kutongoziva Mwari, unoziva, wandirangaridza zvaiitika muhondo yeChimurenga. Muhondo yeChimurenga, waiti paugere, whether uri mumunda, uri kumombe, uri kupi, ukangoona masoja ewarungu, hapana aikudza kuti sumuka umhanye unoudza nhingi. O, yainzi unofanira kugara uine vigilance. Waitozviziva kuti kuona kwandavaita, nekuti tiri muhondo, ndofanira kufambisa meseji yekuti varungu vapinda munharaunda. Kuti ndaona Bedford yavo ichidzika apo. Ukanyarara, vozoonekwa, zvizozikamwa kuti wanga wavaona. Uri mutengesi. Paita nyaya. Ah, paita nyaya. Thank you for this example. Vatendi, mufundisi vari kuedza kuti ka kungonzwa kwako kwawaita zvinodiwa naMwari, zviri kutoexpectwa ndezvekuti enda unoudza vamwe. Verenga Isaya 52 verse 7. Isaya 52 vhesi ya7. Yes. Dzakanaka sei pamusoro pamakomo tsoka dzeunouya namashoko akanaka, unoparidza rugare, unouya namashoko akanaka ezvinhu zvakanaka, unoparidza ruponeso, unoti kuZiyoni, "Mwari wako unobata ushe." Hanzi zvine chikomborero, vateereri, kumbovawo munhu anongotsaura nguva yekuenda kuti unodzidza nevamwe Bhaibheri. Matthew 28 vhesi 19 kusvika pa20. Mateo 28 vhesi ya19 kuenda pa20. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai, ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Mwari ari kutarisira kuti patinenge tadzidza, nganditore semuenzaniso kuti inini namukoma Rwodze zvino tiri muno mustudio, sezviri kungoita vamwe vaparidzi kwese kwavari, tiri kubva takudzidzisai zvinodiwa naMwari. Mwari ari kutarisira kuti mutende mazviri. Kana matenda, manyatsa kuzvinzwisisa, vamwe tobva tasema nzira dzedu dzekare. Mwari ari kutarisira kuti mubhabhatidzwe. Hanzi kana mabhabhatidzwa, hazvisi kubva zvareva kuti maakuziva zvese. Mateo yabva yati munofanira kuramba muchidzidza kusvika maakugona kuchengeta mirau yaMwari yaakarayira. Hanzi pamunodaro moramba futi muchienda. Bhaibheri rabva rapedzisira chiti, "Tarirai, ndinemi." Zviri kuita kunge, Pastor, pandanzwa muchiverenga, zviri kuita kunge attention yaMwari ka iri kubva yanyanya pavanhu vari kuita basa iri. Zviri kuita kunge zvinonzi ari kubva anyanya kuvachengeta, sezviya zvataiita kumamisha zviya, kuti mombe dzatinobopa ka ndo dzinopiwa sauti nekunyatsochengetedzwa because dziri pabasa, nekuturinwa. Why? Because dziri pabasa. Saka Mwari paari kuti tarirai ndinemi payaka, ari kuudza vanhu vari pabasa, pindai pabasa mudzidze nevamwe vateereri. Pindai pabasa. Kana watongobhabhatidzwa chete, iwe uchiramba uchidzidza shoko raMwari, uyai tibatsirane. Mwari anesu kusvika pakuguma kwenyika. Ya, saka ndiri kunzwa kusokudaiwo pamuri kutsanangura, mufundisi. Kana Jesu achiti ndinemi, ari kuve nesu tiri pabasa rekuenda nevhangeri. Kwete kuti munhu wongotenda, ogara zvako kumba kwako. Ongoti Mwari akati aneva nesu, hatisiye. Aiwa, hatimurambire hedu Mwari. Agara anochengeta vanhu vese, but mukutaura kwendima iyi, ari kuva nevanhu vari pabasa. Pabasa, that's right. Tsoka ngadzishande, vateereri. Hatidzidzei nevamwe. VaEfeso 6 vhesi ya16, inzwai chimwe chinodiwa futi. VaEfeso 6 vhesi 16: Pamusoro paizvozvi makatora nhoo huru yokutenda, yamungagona kudzima nayo miseve yose yomoto yowakaipa. Inonzi no ini gandise muchirungu, ini ndakasiyana nemi, munongoti takarasimwa neBhaibheri reshona. Indopota ndichiverenga yechirungu. Taura. Iri kunzi chirungu. No apo ka ishield, zviya zviya zvaishandiswa atereri muhondo dzaiitwa dzemiseve dziya. Chinenge chiri inogona kuitwa chidehwe kana chirata. Chaunobata kuti uyo akapotsera museve unosikorovera pachinhingi ichocho, shield. Hauchakubaye iwewe. Saka zviri kunzi ndo zvaiitwa pahondo iri physical, but hondo yedu yemweya manje iri kunzi chinotora nzvimbo yechishield chiya chiya kuti tisabayiwe nemiseve yaSatani, hanzi ifaith. Kutenda. Kutenda. Faith. Kuvimba naMwari. Kuvimba naMwari. Mirai, mirai, ndoda kuti muverenge vaRoma 10:17. Titange taona kuti unovimba naMwari zvinongouye here, ungokarwa kuti ndoda kuvimba naMwari. Faith ine manyuko anotangira kupi? Romans 10 verse 17. 17. Yes. Naizvozvo kutenda kunouya nekunzwa, nekunzwa kunouya neshoko raKristu. Saka faith iri kutaurwa inodiwa kuti tinyatsomisa miseve yaSatani ifaith ine origin mushoko raMwari. Haifaniri kuva nyaya yekungofunga wega, ungokarwa kuti munombazwa so, ndine faith inini yekuti mazimari andichaita ya ndo zvacommon mazuva ano. Ani mazonaka ipfungwa dzauya maari, mawishes mazhinji akunzi nevanhu faith ka, mawishes. But hanzi faith yechokwadi chaiyo inouya iine manyuko ari kubva mushoko raMwari. Pane muenzaniso wandinoda kuti muverengero ateerere muone chinonzi faith kuti inogona kudzima sei miseve yawakaipa. Ifaith yakaitwa naAbrahamu. Iverengei kuna Hebrews 11 vhesi ya17 kusvika pa19. Hebrew 11 verse 17: Nokutenda Abrahama, achiidzwa, wakabayira Isaka. Iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwe woga, iye wakanga avudzwa zvichinzi, "Muna Isaka vana vako vachatumidzwa." Nokuti wakati, "Mwari unogona kumutsa munhu kunyange kuvakafa." Ndipapowo kana tichitaura nomufananidzo paakamudzoserwa. Teererai nyaya yevateereri yakambodzidziswa namufundisi. Mwari paakadeedza Abrahamu, donzo rake raive rekuti Abrahamu nevana vake, dzinza rinobva paari, vave mateachers endudzi dzose. Mwari ndobva atoudza mushure mekunge Abrahamu aita shortcut yekuti vaite Ishmaeri, zvikanzi, "Aiwa, muna Isaac ndo muchabva nyaya yandataura." Kusvikira Mwari akazadzisa kuti Isaac avepo, Isaac ari munhu aifanira kuzoita kuti dzinza rataurwa naMwari ritange. But Mwari akabva auya pandima yataurwa iyi, ndobva aenda futi kuna Abrahamu akati, "Isaac iyeye pari kufanira kutangira dzinza rako, ndiri kukumbira kuti enda unomuuraya chive chibayiro." Saka ndo pari kubva panzi manje ipapo ndo pakanoratidza kutenda kwaAbrahamu, pastor. Ndimai munoizwa yekuenda kugomo reMoria. Maonero andaiita, pastor, nekuti hanzi faith inobva mushoko raMwari. Shoko raMwari rai rati, "Abrahamu, Isaac ndiye mwana wandichaita kuti rudzi rwako rukure, ndudzi dzose dzigoropafadzwa maari." Maari, yes. Saka Isaac achiine 20 years, asati atoroora, asati atone mwana, Mwari akabva uye akati, "Enda unobayira Isaac wacho." Yeti shoko raMwari rati ndiye achaita rudzi rupi? Rukuru. But ishoko raMwari futi rakauya rakati mubayire. Ani muri kuona nyaya yacho zvairi kuita? Yes. Saka yanzi neBhaibheri pamaverenga paya, Abrahamu nekutenda akaenda akabayira Isaka, kunyange aiva audzwa mapromise ekuti Isaac ndiye achaita baba vendudzi. Hanzi ende ndiye aivepo ari one, kwete kuti pane mumwe waaizotemba kuti ndofunga zvichaita Kana panani. Kuti ndikanotora Ishmaeri. Saka hanzi pfungwa dzaaive nadzo, pastor, aiziva kuti Mwari ati Isaac achaita rudzi rukuru, One. but Mwari ati Isaac ngafe. Muri kudziona here pfungwa idzi? Saka rudzi rukuru rwacho zvinobuda sei? Muri kuona pfungwa dzaivepo two? Eh. But pfungwa idzi dzese dzabva kunani? Kuna Mwari. Isaac achaita rudzi rupi? Rukuru. Isaac ngafe. Isaac achaita rudzi rupi? Rukuru. Isaac ngaadii? Ngafe. Saka ndopari kunzi manje iye nekutenda. Kutenda kupi? Kutenda kuti zvataurwa naMwari ndizvo. Kureva kuti both statements are correct. Right, rudzi rukuru ruchabuda chero ndamubayira. Rudzi rukuru ruchabuda, asi Isaac arofanira kufa. Muri kuona zvakaitika? Hanzi saka akabva atonoti, hanzi mupfungwa dzake ndiyega akabva ati, "No, ndichaita rudzi rukuru, asi Isaac ari kufanira kufa, asi Isaac ari kufanira kuramba aripo achiita rudzi rukuru, asi Isaac ari kufanira kufa, asi Isaac ari kufanira kuramba aripo achiita rudzi rukuru. Asi ndanzi ndiuraye Isaac, asi Isaac hanzi ari kufanira kuramba aripo achiita rudzi rukuru, asi ndanzi ndiuraye Isaac." Saka ega akabva atoona kuti no. Nyaya iri panapa ndeyekuti ndichanouraya Isaac asi ari kuramba aripo. Manzwa matsanangurwa yaitwa neBhaibheri. Eh. Pazonzi aiti iye nekuti Mwari anomutsa vakafa. Very good. Saka kana ndamuuraya eh. kuti arambe aripo Mwari achamumutsa. Achamumutsa. Yeah. Ndo iri kunzi faith that's taking God at his word. Mm. Kureva kuti nekuti Mwari ati saka ndofana kuita izvozvo. Mm -hmm. And do you know by that time pastor mm. nemuatereri hakuna munhu anga ati ambomutswa kuvakafa munhoroondo yenyika ino. Mm -hmm. Zviri kutotanga mubrain make zvauya sei mubrain make kuti aite faith yekuti mwari angamutsi vakafa because audzwa shoko rekuti uraya munhu but still akaudzwa shoko rekuti isaac acharamba aripo oita baba vendudzi ndo faith iri kunzi tikava nayo sevatendi even miseve yasatani ikauya hatidonhe tinokunda chipai example yanhasi pastor tisati tanzwa kambo kuti ndezvipi zvingangodaro zviri kutaurwa namwari mm -hmm. zvekuti uchizvivhivhanisa uchiyera kudai mm. unogona kutofunga kuti panapa kapa but still rinongoramba riri shoko ramwari ruda kuteererwa mwari semuenzaniso pamaa muchitaura mwari akati iye ndinamate eh. uchengete sabata right umwe anoona sekunge kuchengeta sabata zvinounza urombo okay because nekuti mabhizinesi anofamba akawanda musi wesabata kuti eh. bhucha handinga ndovhara bhucha musi wesabata makombi orega kufamba orega kufamba musi wesabata yeah. Eh, saka munhu anozorizina manje achiti aiwa mwari ndiye anoblessa business kuti ribudirire right saka ndichabudirira nemakombi iwaya asi sabata aregera kufamba saka anorohwa nasatani manje maona miedzo yacho ka inouya asi manje iko kunzwisisa ikoko manje ndokunotoita kuti akunde satani ari kuti tyora sabata bedzi tyora sabata bedzi kuti ubudirire pasabata ndo panotoita bhizinesi izvi uyo anoti aiwa mwari akatendwa naabrahama eh. ndiye wandinotenda saka zvaanofanira kuya mupfungwa make eh. anofanira kuita pfungwa dzinenge dzaabrahamu dzekuti ndikazorora nesabata eh. iye mwari ane simba rekungondikomborera mm. kunyange ndisina kuendesa kombi dzangu parodhi musi uyu yeah. ani mazona ah, panoda faith vateereri rambai muri pachirongwa timbonzwa kambo Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu tiri muhondo naSatani. Mufundisi vachativerengera kuna Ephesians chapter 6 verse 17a. VaEfeso 6 vhesi ya 17a. Torai ngowani yoruponeso. Chimwe chaakutsanangurwa mufundisi kana pari kunzi ngowani mm -hmm. iheti right. Ndo heti kana kuti helmet mm -hmm. Ndo manyorero avanoita mubhaibheri rechirungu right. Zviri kutsanangurwa apa since tataura kuti nhumbi idzi ndedzemweya mm -hmm. Mwari ari kuti chenjererai zviri kuitika mumusoro. Alright, alright. Kana tichida kukunda Satani kureva mufungwa mubrain okay. Kuti unogona kuva wengaita faith mm -hmm. Shoko raMwari uchiverenga uchidzidza mm -hmm. Ende uchitoendawo kufamba netsoka dzako kunodzidzisa vamwe right. Asi ukasangwarira zviri kuitika mupfungwa kana kuti zvauri kufidha mupfungwa right. Unorohwa naSatani mm -hmm. Ndosaka manzwa raramba Bhaibheri richiti weduwe torai nhumbi dzose yeah. Pariri kuti dzoseka riri kuziva kuti chimwe nechimwe chakakosha chakakosha. Saka kune vatendi vanoda kungotora zviiri kana zvitatu vachisiya chimwe mm -hmm. Saka ndoda kuti munzwe kuti parinotaura zvemupfungwa zvemumusoro eh. Bhaibheri rinorevei right. Verengerai vateereri kuna Romans chapter 12 vhesi ya 2. VaRoma 12 vhesi ndeya 2. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakakwana. Saka yanzi mind yevatendi mm -hmm. inofanira kuita ichivandudzwa right. Renewal right. Ndo zvainotaura nechirungu kuita ichivandudzwa kana munhu amutendi mm -hmm. Saka patiri kuti mind mufundisi mm. Imimi imimi munongoti hanzi mano munongoti njere eh. Isusu toita nechirungu right. And I know vateereri vanobata right. Pamind tine chitaura 5 senses dziri pamunhu dzinoti right. Sense of sight inotungamirira kuona, sense of smelling e, kunhuhwidza, sense of taste e, kuravira nerurimi, sense of hearing nekunzwa nenzeve, then sense of touch yekubata right mm -hmm. Ndo inonzi mind right. Saka Bhaibheri riri kuti inoumbwa nepfungwa shanu, inoumbwa nepfungwa shanu. Saka Bhaibheri pariri kuti mutendi kana aida kukunda Satani mind yake inofanira kuvandudzwa mm -hmm. Kana kuti zvaari kufidha mumind, Bhaibheri riri kuburitsa kuti zvinoonekwa nemaziso edu zvinoda kuchenjererwa, zvatinofemedza nemhuno right. Zvatinotesta nerurimi pakudya, pakudya zvatinoteerera nenzeve nezvatinobata nemaoko izvozvo izvo zvikasangwarirwa tinoridimurwa naSatani yeah, yeah. Mati mamboona here kuti kune munhu anogona kutonoswera kuchechi mm -hmm. But paanodzoka manheru apalaptop yake kana paterevhizheni mm -hmm. anenge achiona pornography kuona mifananidzo yevanhu pfungwa dziya dziya maziso aya anenge achiafidha nemifananidzo yevanhu vakashama ari kuisa tsvina ari kuramba achitutira tsvina mupfungwa asi iri kupinda nepamaziso iri kupinda nepamaziso mm -hmm. Even mukacherechedza kunyanya mazuva ano zvaakunyanya kuoneka nekuona mamovie ane utsvina anenge aine utsvina kunyange mamovie acho achinopenderwa oita kunge zvinonzi pane kachidzidzo but movie yese kwe1 hour mm -hmm. Changa chichipinda mupfungwa kuburikidza nemaziso utsvina mm -hmm. Vanhu vangu vachipfurana nepfuti, vanhu vangu vachiita upombwe mm -hmm. Vanhu vangu vachinyepa mm -hmm. Hani mazvionaka mm -hmm. Even munzeve mukacherechedza vechidiki vedu akanyanya izvino haachagone mm -hmm. Kungoti achibuda gedhi pamba ongofamba kudai pane zvandakabayirirwa munzeve anobayirira munzeve ende zvinhu zvacho zvaari kufidha pfungwa zviri kunzikwa zvacho hapana kana chine utsvene saka ndopari kunzi iyoyo area yeyo mfundisi ka mm -hmm. Yemind kai mm -hmm. Kutaura chokwadi ndopari kuridimuka wakawanda haipo pari kukuvarira vazhinji pari kuvarira ipapo wandiburitsira chimwe chinhu eh, rurimi mira hanza ndapedza mm. Rurimi pakudya mai pakudya unogona kutogadzira mind yako kuti itopunzwa naSatani zvichienderana nemadyiro imi ndakambokunzwai muchitaura statement yekuti pamwe kwenyu iri kuvateereri unonzwa kunyanya verudzi rwechishona vanoti mamba ingonaka pana mai vanomwa doro kuti doro kuti munyatsonakidzwa kana muchimwa doro eh. zvinoda pachiitwa upombwe mukati paine madzimai muchiita upombwe eh, pfambi eh. Handitika mm. Kutoratidza kuti doro kunyange uchirida uchiti rinokunakira Statement iyo inotaurika iyo yekuti mhamba ingonaka pana mai inotoratidza kuti rinenge rine kakukuza karinonoita kuti upinde muupombwe. Asi zvanwiwa parurimi. Zvanwiwa parurimi. Iri sense of taste. Saka hatigone vateereri kuti taamuhondo iyi yatiri kurwa naSatani, tiri kurudii kwaMwari, tibva tataura kuti chekudya hachina basa, zvaunonwa hazvina basa. Munokundwa vatendi naSatani. Ende unoziva kuti iyo nyaya yerurimi ka, kune vamwe wekuti mhosva yake haisi paupombwe. Haabe. Asi anotaura kuti kuti tirege nguruva wakomana. Ndipo pane dambudziko rake chete ipapo. Saka haasi kutoziva kuti waarumbidza ndiSatani. Anosvika pakutozonyepera Bhaibheri kuti Mwari akati chekudya hachisvibisi. But ukamuti idya imbwa here, haadiba. Ukanzwa aiti chekudya kwaari ka, Ari kureva ari mbeva. kutenderera pambeva, tsuro, nemiramba, nemadora, neishwa. Ndopaanenge achitenderera ipapo bedzi panenge pamukunda. Inzwai vateereri, muhondo yatiriri chivandudzwai mafungiro. Mafungiro isummary ye5 senses: sense of touch, taste, smelling, sight and hearing. Chenjerera zvaunonzwa, chichenjerera zvaunoona, chenjerera zvaunodya, Nekunwa. chenjerera zvinhu zvauri kubata nemaoko ako nekwauri kufambira. Ndokuti Mwari atipe kukunda. Mufundisi, ndoda muverenga vaEfeso 6 verse 17. Efeso 6 verse 17. Torai ngowani yeruponeso nomunondo wemweya, iro shoko raMwari. Saka chimwe chinodiwa kuti tihwine hondo iyi, hanzi tofanira kutora munondo, that sword, zibanga riya ravaishandisa nguva yekurwa kare. Dai inge iri physical battle yatiri kutaura, vateereri, tingadai tati munhu anofanira kuva nemunondo wake, bakatwa rake. Pandenga rekuti hondo iri kutaurwa neBhaibheri ihondo yepamweya, harisisiri banga chairo rekuti ufambe wakapfekera payunifomu yako. Aa, banga iri rabva ranzi riri kuenzaniswa neshoko raMwari. Chinomirira banga, dai kuri kuti tiri kurwa panyama, kwanzi pahondo yedu yemweya ishoko raMwari, hanzi ndo banga. Ndaona muri kuda kutaura. Aiwa, ndiri kubvumira kuti muri kunyatsotsanangura chaiko. Shoko rakakosha Thank you, Pastor. Muhondo yatiri. Kuna unozati kune mamwe makristu ekuti chero achienda kuchechi haana Bhaibheri. Hana. Anongofamba, ongosvika ikoko ogara, vamwe anotokotsira. Asi mirai, ndoda kuti muzopedza. Vatendi, tengei mabhaibheri kani wedu e, tengei mabhaibheri vatendi. Kutaura chokwadi, munorindimurwa pahondo iyi. Handi mukunzwa zvombo pazviri kutaurwa zvinorwiswa nazvo? Mati maona here kuti chidzitiro chechipfuva ndechekukudzivirira, shield iya ndeyekukudzivirira, bhutsu dzataurwa dziya ndedzekukudzivirira, but sword yega ndo inoshandiswa nemutendi kana wakuataka. Ndo chombo chega chanyorwa pa chekuataka. Zvimwe zvese, mufundisi ka, ndezvedefense. Ndoda kuti muone pazvakaatakwa napo naMwari. Munzwe Bhaibheri richitaura. Imboendai pana Matthew 4, mozoenda henyu kuna Hebrews. Matthew 4 vhesi ya4. Mateu 4 vhesi 4. Inoti kudii? Asi wakapindura akati, "Kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangararami nechingwa bedzi, asi namashoko ose anobuda mumuromo maMwari." NdiJesu achiedzwa naSatani. Paakanzi shandura matombo aite chingwa, aingoti kwakanyorwa kuchinzi. Ndo shoko raMwari riri kunzi ndo munondo. Paakanzi he, ona zvese izvi, zvidonhedzere pasi, ngirozi dzinokugama, aibva ati kwakanyorwa kuchinzi. Paakaratidzwa nyika yese, mufundisi, achinzi ndinokupa iyo, haana kuda kumbosworoita debate naye kuti ndeyako nyika yacho, ndeyako. Aiwa, airidimurwa dai akada kungodaro. Aienda kushoko. Aienda kushoko, aingoenda achingoti shoko rakati namata Mwari oga. Chii chakazoitika naSatani? Akaramba aripo here? Aiwa. Akabayiwa bayiwa, akaenda. Saka chinoita kuti tikunde, tibaye Satani aende, ishoko. Kuriverenga. Exactly. Kuriverenga woriziva. Hebrews 4 vhesi ya12. Vahebhuru 4 vhesi ya12 inoti kudii? Nokuti shoko raMwari ibenyu, rine simba, rinopinza kukunda munondo unocheka kumativi maviri, rinobaya kusvikira panoparadzana mwoyo nomweya, namafundo nomongo, rinotonga mifungo nendangariro dzomwoyo. Hanzi even muedzo uri kuuya naSatani usina kuuya nemunhu anobatika, uri ngori muedzo wakaruka wapinda mupfungwa, hanzi uine shoko raMwari, muedzo uyo usati waita kuti udonhe kudai, hanzi rinokutongesa wega. Kukutongesa wega, kukutongesa wega. So hanzi rinoita kunge riri kubvanzura bvanzura pfungwa dzako, kutsemura tsemura zvekuti unoshaya kuti hei. Saka ndo zvakanakira shoko, pastor, ndo rinotoita kuti rikusunde uye utendeuke. Vanhu ngavaverenge shoko, pastor. Ah, chokwadi. Vanhu ngavaverenge shoko. Munoziva kuti Manje vatendi vemazuva ano, sorry kuku, havana shungu, havana chidikwa dikwa chakasimba chekuda kuverenga shoko. Chero vanoenda kumachechi vacho. Munoziva kuti chipastor, inini ka ndakazvidzidzisa kuti vanhu tiri vamwari. Ende munhu anoita zvaakasununguka kuita. Ende ndo zvinotokurudzira Bhaibheri. But dzine dziri shungu dzangu ndedzekuti kune munhu akuzviti mukristu arida kunamata Mwari. Munoziva kuti unogona kuona munhu anoenda kuchechi, chaanongotakura chete ihosho. Ah, taura zvako. Hosho chete. Handisi kurambidza kuti hosho dzisaridzwe, mufundisi, mandinzwa? Eh, Who am I kurambidza vanhu? But ndiri kuti Anoshaya mari yekutenga Bhaibheri, wotenga hosho. Anenge aitori nehosho. Uchitomuona kudai muchiti achitenda kuchechi, achikwira kombi kana ari murodhi, chaanenge akangobata chete ihosho. Ndo inokuratidza kuti ari kuenda kuchechi. Munyi, vanhu vatojairawo kuti o ane hosho, ari kuenda kuchechi. But hazvisi kujairika kamubhaibheri matiri kuverenga. Zvinojairika pamberi paMwari, vanhu vaMwari, munhu ngaaitewo Bhaibheri, uverenge shoko nekuridzidza. Ah, chokwadi. Chekupedzisira chinodiwa chiri kutaurwa pandima iyi pana vaEfeso 6 vhesi ya18, verengai. Vhesi ya18. Yes. Vaefeso 6. Yes. Munyengetere nguva dzese nokunyengetera kwose kwokukumbira mumweya, muchirinda pazvinhu izvi nokutsunga kwose nokukumbirira vatsvene vose. Hanzi neBhaibheri, vatendi, taa vanhu vakasunga chokwadi, vane hana dzakarurama, vari kufamba netsoka vachidzidzisa vamwe ivhangeri, vanhu vekuti vane chidzitiro neshield no yekutenda, vanhu vatoo vanhu vane munondo weshoko. Hanzi pakupedzisira, vatendi, ivaiwo vanhu vanonamata. Pastor ka, chinotonzi, ah, ningakunamata mazuva ano, zvaitarisirwa neBhaibheri ka, raitoreva kutonamata chaiko, kutaura naMwari. Kwekutopfugama. Kwekutopfugama. Kwete kungoenda kuchechi. Kwete kungoenda kuchechi. Saka chinotonzi kunamata, pastor ka, kutonamata. Isai ameno imi muri kundinzwa. Totii kuti vanhu vanzwisise? Kunyengetera nemamwe manzwi. Ndiwe uri kutotaura naMwari. Chinonzi munamata harizi dombo raungasunge, kana mudhuku, kana mvura, kana oiri. Aino kuti vamwe havati munamato, munoti miteuro nezvakadaro, but zviri kubuda pandima iyi zviri kunzi chinonzi muteuro kana munamato ka, ndiwe uri kutotaura naMwari. Ah, Nguva dzese. Hachisi chinhu chekuitirwa nemumwe. Vamwe vane zvekunamatirwa nevamwe, zvine nzvimbo yazvo. Asi iwewe kana uri mukristu, Eka. unofanira kuti uve, ende pari kunzi nguva dzese. Nguva dzese, mupastor. Ende uchinamatirawo vamwe, kwete kungoda kunamatirwa iwewe. Ende pfungwa inobuda pavhesi ramaverenga, Ephesians 6 vhesi 18, iri kungoti kunamata. Pastor, sorry henyu, ndoramba ndichikudzoserai madzidziro andinoita shoko. Indoshandisa Bhaibheri rechirungu. Riri kuti praying always with supplications, with petitions and thanksgiving, praying for the saints. Muri kunzwa here? Shona inongoti kunamata kwese. But pfungwa iri kunobuda ndeyekuti namata iwewe uchiudza Mwari, namata iwewe uchikumbira Mwari, namata iwewe uchitenda, tsanya kuti uite ukama huri nani naMwari, uye namatira nekutsanyirawo vamwe. Muri kunzwa zvinhu zviri kutarisirwa pamutende? Kutonamata iwe, kukumbira iwe, kutenda iwe, kukumbirira vamwe, kutendera vamwe, iwe wacho tsanya nekuitira vamwe. Ndo pfungwa iri kunobuda kuti iwanikwe. Ndiye anonzi mukristu anogona kuhwina hondo yatiri kutaura iyi. Pakupedzisira, pastor, hatinzwei kuti hondo iyi pairi kuenderera mberi iri kunyanyotageta vanhu vakaita sei? Zvakazarurwa 12 vhesi 17. Ehe. Zvino shato yakatsamwira mukadzi, ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari navanobata kupupura kwaJesu. Muzano raMwari kubvira kuEden kuya kwaakati rudzi rwemukadzi ruchapwanya musoro wenyoka, nyoka ari Satani ane hondo nesu kusvikira nhasi, ari kubva anzi kuvatendi ikoko kwakazobuda Jesu nekune vanonamata vachidaro, ari kuti kuvatendi ikokoko kwaanyanya kutageta ezvino izvi, kuvanhu vane kutenda kwaJesu vachichengeta mitemo yaMwari. Mukunzwa here kwaari kunanga? Saka kureva kuti unofanira kuita chiKristu chinobhohwa Satani. Ndizvozvo, Pastor. Kutenda muna Jesu, uchichengeta mitemo yaMwari. Saka zvazviri kubuda, vatendi, nekumwe kutaura, vhesi iri riri kuti vasingadi kuchengeta mitemo yaMwari, Satani ari kuvaona ari mauto aMwari pasina. Mauto aMwari akafa kare, zvekutoti Bhaibheri riri kuburitsa pfungwa yekuti anenge ari kungoita walkover. Haatomborwisani navo. Haatorwisani navo because hapana chekurwisana navo, because kuchengeta mitemo yaMwari kunoda faith. Kunotoda faith kuti iwo upombwe uchinzi nevanhu hunonakidza, iwe unenge uchiti, "Asi Mwari akati usahuite." Saka ritoziva kuti hapana uto raMwari pamunhu asingadi kuchengeta mitemo. Shingairai, vateereri, kuti muchengetewo mitemo yaMwari. Haisingori mitemo ine gumi yega. Ndopane mitemo yekutoti uzvibate zvakanaka pautano, ndopane mitemo yekuti chinodyiwa ndechipi nemwana waMwari, ndopane mitemo yekuti usazviitire zvifananidzo, usareve zita raMwari pasina, ndopanotoo nemitemo yekuti kudzai vabereki venyu nekuchengeta sabata raMwari. Hanzi vanhu vakadaro vane kutenda kwaJesu vachichengeta mitemo yaMwari, ivavo hanzi ndo vari kubhohwa Satani. Pastor, onekai vateereri vedu. Tinoda kutenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Tiri muhondo naSatani, asi muhondo iyi tinokunda nokuda kwaJesu ari mutungamiriri anorwa ari kudivi kwedu, ari mberi kwedu, ari pamwe chete nesu. Kana pangaita mibvunzo kana zvimwe zvamunoda kubatsirwa mazviri, onai hama neshamwari vari kumaraini kwamunogara vanopinda sangano ramaSeventh Day Adventist. Vanoziva kuti vanokuenda nemi kupi kwamunonobatsirwa. Zvakare munogona kutifonera kana kutumira mameseji panhamba dzinoti 0775 460 175, 0775 460 175 kana 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari ave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwe Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune.